Zimbabwe's Minister of Information, Communication and Technology ICT Minister Tatenda Mavetera vanozikamwa kuti aiwa nyika inovaziva kuti aiwa vane maskandal anomboita before the Sadc summit. Vanozikamwa kuti pakambokwenya aiwa matchstick pakati peZimbabwe neZambia vachiti aiwa Zambia is a security threat kunyika yeZimbabwe. Vanyange vakadeleta their post. Panapa muzora nhasi vaya vachiacuziwa nenhau yekumisrepresenta aiwa maacademic qualifications avo. Sanapinda mashoko anobuda tinoti vanofaiwa pamusoro pekuzvipa entitlement kana matitles asingaenderani needucation yavo. Todobva subscribe like or on the bell icon. Tipinda pane Handa Radio vanhau unozikanwa nenyika yose kuti aiwa ri very credible. Vanouya vanyora vachiti Zimbabwe's Minister of Information Communication Technology ICT Tatenda Mavetera has come under fire for allegedly misrepresenting her academic qualifications. Mavetera has been using the title doctor despite only being a PhD candidate. Now it will not inexpress on advocate Fadzemaire pahendo aiwa patona kuti pa profile ya Minister Mavetera vanozviti ndi Dr. Mavetera patona kuti advocate Fadzemaire anovabvunza obva posta achipina nemessage yavakatitla vanyora ma qualifications avo kuti kana kuti she is not a doctorate, hapana udoctorate wainawo, but she is a candidate in PhD. Vanenge vachiacuziwa kuti aiwa hamukambozviti doctor anoda kuti hamuna maqualifications iwawo. Mashoko atinoona kuti imisrepresentation irikuitika the ruling party ZANU-PF vari kuya vachinyadzisa mutungamiri wenyika yeZimbabwe Masoda Mnangagwa kuda kuti these guys kana vachifeila aiwa kuzvipa matitles voga, what more in solving my problems? Are they going to be competent aiwa kuisa change munyika yeZimbabwe? Tudze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Abina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.